Ladies and gentlemen, chiripa now prophetic cup clash ku UFI kwa Prophet Makandiwa. Pane ma-issues obari kufamba about ma-candidates akauya kuzo-challenger. So we are tracking them one by one kuti tingonzwa kuti vanhu ava, were they genuine, and also what did they see, and if they didn't see, chii chakaita kuti vatadze kuona. Saka as usual tintina DJ Sparks. Oyo wagwan Better you were there and tatiriko ende vanga variko sada kuti timunzwa side zvawo kuti chii chakaita kuti vaita se zigo chimbosiya zveku sada timboti toti man of God wambotitsanangure kuti chii chakaitika pachekutanga obviously wambotanga wazvintroducer so that vanoziva kuti ndo vapi wacho. Okay, Bakuru, we welcome you. Tinotenda. Were you welcomed yesterday the day before ku UFI? Yeah, ndakatodedzwa ku UFI handina kumbobhadharwa. Mwana anogona kufunga kuti maybe ndakabhadharwa. Ndiri vamwe vaprofita vakatoti vanoona zvese. Alright. Ndatange nema basics. Munonzi prophet ani? Ndonzi Prophet Sharon Hungwe. Prophet Sharon Hungwe. Yes, tine group rinonzi Fire Prayer. Tinoita ma-Saturdays kuwadzana extension gomo retengi kubva na10 kusvika na2 ndokunenge kuchiprofitwa ikoko. Yeah, matogona kuti mati munoita ma-prayers kwanza mbomwani mune group tofunga mune WhatsApp group. Alright, aiwa ma-prayers. Saka vamwe vanotoda kumeka sure kuti vazive kuti munhu anoprofita here zveshuwa. Alright, ma-prayers enyarombo impact vanhu here vari ikoko, like unotoyo ma-testimony ane musoro. Aiwa, tine ma-testimony akawanda. Vamwe vanenge vakatostroka, vanodzokera varight, vamwe vanenge vasingaone vanodzokera vakuona. Kunoitika zvinhu zvakawanda. Yeah, Mwari ari kuita munana. We are seeing the power of God. Alright. Sparks, pane question in zvatiri kugara tichiudzwa wapinda zvayo jaka. Baba Goti vaiti kana paine munhu waMwari whether muprofita kana apostle kana atungamira machechi munomubvunza kuti Mwari akakuudza kuti chii. Waimbozvinzwawo? Ndizvo chaizvo. So ndombunza toda kubvunza iyo. Alright. Kuti Mwari akandiudza kuti ezeni kuti chii. Makambosangana na Mwari here akakupa mission iri oro makazvidana. Alright. Saka inini I was madzibaba before. Nenzi madzibaba Krebi. Ndaipinda nyere dzinomwe. Ndi madzibaba Krebi? Yeah. Saka chaya. Hana madzibaba Krebi wakawanda. Ko zita kuti Krebi munonyanya rida stake wana madzibaba. Imamsira na madzibaba, pamamure madzibaba. Yeah, sekuti pandaka ita encounter nemweya ndakanzizwa ni ndonzi madzibaba Krebi nevakandipawo. Saka pana vamwe vangu madzibaba Krebi anakamboita interview yaya vanogara South Africa vasiriwo ava. Alright, da kuti tipinde pane zvakaitika musesande. Musesande matana kuti chii chakaita kuti musazooneka kuti muite sei andika. Reception yamakasangana nayo imimi ku UFI yenge iri bho maitiitwa zvakanaka here kana kuti makaiswa paenvironment yekuti kati makafrustratedwa zvekuti makasvika pakuzotadza kuona zvakafamba sei? Makabatwa zvakanaka? Yeah, nditange kutaura ipapo. Kubatwa zvakanaka. Takatowelcome semapresident. Alright. Yeah. Takatopinda mukati. Papasina kana problem. Zvazvisiri zvinhu zvekuti pane vakanzi varegedze kuuya kana kuti auye, you get the sense. Takatobatwa zvakanaka. But totaura pane zvekuona kana kuti. Alright. Saka pakuzonzi onai inini handiakuendera nyaya yekuti ndinoratidza vanhu ndoona, kwezi ndinotoona kune vanhu vandinenge ndichisangana navo ndichibatsira vanhu vakasiyana siyana. But chinhu chakaita kuti ndiende uku ndaida kutoendawo mucompetition ndiwinochi 1 million. But ndasvika ikokoko Mwari haana kundiudza anything. Unfortunately makaona kuti vanhu vakanyora, vamwe vakanyora ishwa chichi but handina kunyora chinhu chandakaona. Ndakanyora kuti empty. I was trying to say handina chandadi, handina chinhu chandaona, because ndiri munhu wekuti kana audzwa naMwari ndinotaura zvinhu zvandendaudzwa, kana ndisina kuudzwa handitaure. But imi makanyora kuti empty ka, hamunanyora kuti I did not see. Boss mukati empty mugeza kuti mutrauza muna chirimo. Alright, saka
it was the way yekutotaura kuti chi handina empty hapana, you get the sense, handina chandakaona ikoko. Saka unongozivawo ndakadzidzawo zvinhu zvakawanda kuti wakaona munhu achikushedza kuti uyatambire bhora paden park you get the sense, anenge akagaina ground and pane zvakawanda, you get the sense. impamukuti anenge akagaina ground ka mashoko anoita anguri mashoko, but mashoko anoreva zvakawanda. Munorevei? Alright, ndikuzama kuti inini chinhu chandakaendera ndakaenda because of 1 million, you get the sense. The purpose yekunzi vanhu why vakanzi exercise handizive, you get the sense. Handizive zvinhu zvakawanda. Pakugaina ground ndo patiri kuda kuti munhu anenge akagaina ground. Yeah, sekuti ndikuzama kutaura kuti ndakatoendawo tiri maprofita tese, Prophet Makandiwa, I respect the anointing, you get the sense. Inini Prophet Sharon Wungwe ndashedzwawo chinhu chikutoita ndiende ndikuendera chi clash iyo, you get the sense. But ndasvikawo pamuzinda pevamwe vanhu, you get the sense. Saka it's obvious kuti haukwanise kutotora miliyoni. No, I think ipapa munhu wamwari unofana kuti tijekesei because competition yanga isiri between imimi na Prophet Makandiwa. Yanga tingatoti that cup clash yanga itoti pa neutral venue because pana vanhu vamaiona nawo andika pana vamaiona nawo hapana ngari pa home. Alright. Because ekunzi mama clash imimi kati mainzi Prophet Makandiwa waona imi moonawo ndipo maiti no maybe pane home advantage kati chi, but vanhu vamaifanira muchiona nawo andika vese vanga vasiri chi pamachechi awo, vanga vasiri pamuzinda wavo, ranga ritori away match. yanga itori away match, but kungoti uyu ndi refu airefura chinhu. Saka namuchiti imimi ndakaona kuti zvoni home advantage chichichi haimoti muda kuedza kutaura kuti tinyatsotsanangurira muri. Saka kuroti ndinda ndatokanganisa kutaura ipapa. Ndinda ndakanganisa kutaura, but I was trying to say so imimi ndazwa muchitaura kuti maida miliyoni, saka maingoda miliyoni but musingakwanise kuzoita zvinhu zvikunza miliyoni here. Bozi mukuita ngema makanyanyisipewa nemiliyoni chete, but zvaita kuti isusu ana Sparks tisaende nevamwe vanhu vese ava tisaende kwekuyandika even miliyoni tichirida inyaya yekuti isusu hatione. Saka inini chakaita kuti nditoenda ndinonzwisisa mweya uri pandiri, chiprofita chandinoshandisa ndaivimba nacho, then ndasvika uko handina zigo handina kana chinhu chandakaona, you get the sense. Ayo, but munosoona here zvekuti munosongoona here zvongoti pakanzi pakuda kuonekwa motoona. Aiwa, zvekutoti kana makatomisa munhu anyone kungoti chingomira timboprofita ndinota sei ndinotoona ndiri munhu. Saka munogona muchifunga imimi kuti zvoni maybe pane zvakaitwa ipapapo naprofeti kuti musaone kana kuti chii chakaitika, mweya wangu uri kupi wamunoshandisa imimi? Ya, ndisingade kudaro, asi ndida kungobvumira kuti zveshuwa zvakataurwa naprofet it's true kuti hakuna munhu anoona zvese. Alright, Sparks. Prophet hawana kuona, asi togamuchira kuti prophet vari kutiwo muprofita. Ndoda kudzoka panhau iyi yandaimbotaura. Prophet vakuti vakatangira vari madzibaba. Mandudza nyaya yekudanwa kwenyu samadzibaba. Mati makadanwa mukatonzi munofanira kutsveta kuti madzibaba Krebai. Mweya wakakudanai mweya waMwari? Yeah, mweya waMwari. Saka chakatoita kuti ndibve kumasowe. You know background yatakakurira. Sitakakura background yakaoma. Chitorarama zvakaoma zvokuti unenge uchidzidziswa nengirozi zvinhu zvakasiyana siyana. Especially back to sender zvakadii. Saka mumwe munhu aitouya achida kuitirwa kana maprayers. Akatonangana nemumwe munhu isiri back to sender. Achiti ndinoda kuitirwa munamato ningi uyu ndoti asangane nezvakati ndokupa 200 because of our background yatakakurira unenge usina kana chinhu, so zvaitiforsa kuti tongotambira mari takutoita munamato iri against munhu but isiri back to sender. So pandakazovhura ministry inonzi Word of Salvation, raive word reshona rainzi inzwi reruponeso. Mwari akanditi ndisiye zvinhu izvi ndiende kuPentecost, because kuPentecost mune musashandise mabakatwa ataishandisa kungotsvukuko, because I know to use
how to use those things very well. Ndikaenda ndikanobaya pamukonde machira matsvuku aya ndogona kuzvishandisa zvinhu zviyazvi. Saka Mwari aida kuzama kuti ndisiye nzira iyi ndifambe mupentecost so that Alright, saka inini muri kumadzibaba handimati kumadzibaba maititwa nengirozi munotenda ndezvaMwari. But munozeretu vekupentecost vanozviona zvisiri zvaMwari, zvenguo tsvuku, zvenyenyedzi, zvechii? Kubhilivha kwakasiyana, but inini pachangu inini mafambiro andakaita jeni yangu kubva kumasowe kuenda kupentecost ndine zvinhu 2-3. Munhu ndiye anogona kutokanganiswa nemabasa ake ari kumasowe, but chinamato chimasowe handioni kuipa kwacho. Alright, because izvezvi zviri kunzi ana madzibaba hobo nemaprofita enguo tsvuku emasowe machi vari kuchinja vobva vazviita maprofita echikristu. Like maikwanisa kuuya monita henyu mufundisi kana mudhikoni kana muvhangeri muparinga wai makachuza unoita muprofita, moramba muchingoprofita same way amaingoita uko, hamuchangobata mabakatwa, hari munoputsa here? Saka mubvunzo wakanaka, because sezvandataura kuti kumasowe ena ndione chinhu chakaipa. Saka muprofita kumasowe kupentecost ndiye anenge akunzi prophet, rangosita rechirungu chete. Saka handione pane chinhu chakasiyana chekuti ndoti ndakuchisiya ndabva kumasowe handichachiita kupentecost. Saka isu tinobreaka anonzi ma-altars. Saka patinobreaka ma-altars inini I use ma-claypots, ma-calabash aya ndinotomabreaka, I disconnect vanhu from ma-spirits ekuma-backgrounds avo, from their father side to their mother side. Tinoita ma-prayer tichibreaka ma-altars, so I use those claypots, but not always. Tinomashandisa patinenge tichibreaka ma-altars. Alright, kurunzi masangana nemunhu arikuda kutendeuka akuti ndada kuva mukristu, munomutendeutsa sei? Alright, ndinotomuparidzira nezvaJesu, nditomuudza kuti Jesu ari kudzoka, sezvamaingoudzwawo kunzi Jesu ari kudzoka kunyange asati adzoka. But ndotokuudza kuti tendeuka, siya mabasa akaipa, gumire mutemo tese toriziva. Kumasowe kwatachitaura kwekwe ririko, even kupentecost kunoko ririko gumire mutemo. Munhu asinganamate nemunhu anonamata, zvakanaka nezvakaipa munhu anoita sei? Anozviziva. Saka ndinotokuparidzira Jesu, ndotokuudza kuti kunyange wakanamata usina kugamuchira Jesu, usina kubhabhatidzwa muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene, kunyange wakafa upinde denga, semaparidziro azvinongoitwa kupentecost ikoko. Aiwa, vapindura zvakanaka chaizvo. Sparks, uchine imwe mubvunzo? Aiwa, handina mubvunzo. Wandanyarara so nesina mubvunzo, ndichitrai kutonzwisisa zvakamira sei. Alright, tikaisu hatisina mubvunzo, takutongokuwish you the best nekungoti mungangotiudza kuti munowanika kuchechi kupi uye kubva panapa makuchiitawo sei nefuture yenyu semuprofita wechidiki kudai. Alright, saka pane zvinhu zvandanda kungoeda. Handisi muprofita ari against anyone. Vamwe vanogona kufunga kuti maybe hamusi even against vaprofita venhema. Vanenge vachizviitira zvinhu zvavo ikoko. Ndiri against maprofita, ndiri against Satan. You get the sense? Saka kana ndiri against Satan, ndiri against maprofita enhema. You get the sense? Asi handisi munhu anenge ari pakuita kunge ndiri pachallenge na anyone. You get the sense? Ndakatofara nechirongwa cheche, because ndochatokonzeresa zvakaitwa naProfet Makandiwa, ndozvatokonzeresa kuti even ndisangane nemi chitaurawo panapa. You get the sense? Maybe zvanga zvine mission yezvimwe zvinhu zvandisiri kuziva zvichazoitika kumberi. Amen. Asi ndinotenda Mwari nechirongwa ichocho. Saka ndine zvinhu zvakawanda zvandakadzidza zvandikuda kubatsirawo mamwe maprofets andiri kuona ari kutaura against Prophet Makandiwa, kuti havana kunyatsonzwisisa. Saka ndazogara pasi ndaipinda mucomment section ndichitera macomment section enyu, vanhu vari kuti chii, ndichitera also iyo inopa BP iyo. Saka ndaitarisa ndichiona vanhu vari kutaura zvinhu zvavasingazive, then zvakandipawo mukana wekudzokera kusermon yekutanga isiri iyi yatakaenda yaiparidzwa naProfet Makandiwa. Saka ndakakwanisa kunzwisa kuti vaireva kuti chii. Amen. Saka zvakandipa kudzidza uye muchipo changu zvakanyanya.
Alright, asi after ma-exercise akaitwa is it Basilica ndini makanzwa shoko rese here kana kuti makabva mangobuda? Aiwa, ndakanyatsonzwa zvese. Pane vamwe vakasimuka vakabuda, asi inini ndakatonyasonzwa rese. Aiwa, saka makadzidza. Alright, saka isusu tinowanika kuwadzana extension gomo retank musi weSaturday, every Saturday kutanga na10 kusvika na2 ndo kunenge kunyatsoitika zvese ikoko. Vanhu vanenge vachida kuuya kuzoprofitwa, tikuprofita vanhu. Kana taprofita vanhu, Mwari ari kutibatsira nekundiso. Vanhu vari kupiwa kundiso. Vamwe vari kuda kufona ndo pa number dze direct call, handisi pa WhatsApp, handisi kubatika pa WhatsApp 0780 889419. God bless you. Thank you, ladies and gentlemen. And with that, we are out.